Hello viewers, it's episode 2. It's episode 2 of Diaries. Nasindine, we've got our special guest in the program, Sister Murisese. Ndiri right. And ndaikumbira mbokwaziswa vatariri vedu vakatarisa paPahasha TV on our episode 2. Mobva maodzo zita renyu nekuti nhasi tiri kupi. Alright. Makadienyu. Ndonzi Sharon Tariro Pelikani and nhasi mauya kuAirport. Kwachiremba Eperton Park. Zviri sei Sister Tariro? Ndiri bwangu. Anditi. Ndofunga ma questions ndiwa tunongorana like every week on the show, on the program. Mukatitsanangurira here kuti munyaya dze6 week what you really understand kana kuti makazvitanga sei muchiti explainerawo. Alright, 6 working. It's a hard job though. That was in 2020. Ndabva kumba kwedu ndakugara ndega ndichitadza kuteka ma responsibilities emwana because ndine mwana ane 6 years right now. Alright. Mukomana musikana asimukai. Andidi. Alright. Saka baba vake vanga vanere anything kana makangosiyana and you just decided to be a single mom kati anondozvichengetera mwana wangu. Those days when ndakabva kumba I was a single mom. Plus ndaichengeta ndega mwana iye. Because iye anga akaramba kuti mwana asi wake. Alright. Then akazomutora last year ECDB. Then grade 1 ndiarugara naye. Alright. But mwana munombonomuona zvimwe? Ndinombomona, ndinomutora holidays. Alright. I know that's good. Saka tingati what really led you kuti mubva mati ndauda kutanga kuita izvi? Hamuna kumbotravel zvimwe maybe kumbonohodha kuita rimwe basa? Zvimwe ndinototry but pamba sina mari. Kuhodha kunochida mari yechikuhodha. Nekuti ndigotanga business of which handisina. Anditi. Koma kuma challenges amunombosangana nawo muchiita basa racho iroro. What is the hardest part? Yamunoti sometimes zvinombodai because ndimune muri pabasa racho. Ma challenges usangana nawo akawanda. Because nokonosangana nemunhu kana ane sick. Mumwe anotokuti harafu. Kana kusangana nemunhu anoramba kupfeka condom. Sangana nezvinhu zvakawanda kana kuti munhu anotoita sex neotokunyima mari yacho. But masangana nevanhu vakadaro, what then do you do? Tomboti masangana nemunhu wamunonoti pamwe panhu pacho munogona kutiza kana kuti kudii, hapana here zvimwe zvinhu zvamunogona kuita? Panotizika unokwanisa kutiza. Pamwe hapatizike zvofanira kuti wanyimwa mari unoita sei? Alright. Toti masangana nazvo zvinhu zvakadaro. Do you have other groups that help you like Anasesha and some of those groups that help you to curb such challenges? No. Ambowane ma groups anokubatsirai? Sati. Andiri. Basara musangana nawo. Kumumwe musi wamunomboti hadei iri ndakasipakwa nechibasa. Zvinomboitika here? Kana kuti it's something that you just do maybe to help cater for the challenges dzekuti muda kugadzirisa zvinhu kuti ndoda kutenga chikafu ndoda kurarama and stuff like that. Do you ever get excited? Sometimes wawanawo mari ka. Sometimes unoiwanawo yakawanda. Koma customers yekuti pamwe munombowanawo imwe customer yamunoti customer iyi inombonyatsoita iriko dzitoriko vakawanda. Handiti? Dzitoriko. Okay. Alright, muchiita basa racho iroro mune pamunombosarudzira kuti vane dzidiki, vane dzihombe, vane dzitete zvinomboitikira kana kuti munongoti vanhu? Handiti? Hatisarudzi. Okay. Alright. There comes kune vanhu vechidzimai. Pane time yekuti munomboenda kunguva kana kuti kuma periods. And tomboti pamwe uda kucover ma rentals. You need to cover this and that, but now uri kuma periods.
munomboita sei pakadaro? What do you do then? Yeah, my challenges yatisangana nawo kakawanda. But munoita sei? Mostly Unotoisa Cotton Kumberimberi, Unotoisa Cotton opfeka cotton. Kagara totesorwa sitwaspoileri. Shitaidza. Koko kwa customer yekuti hapana vamwe kuti anenge anakirwa nebhebi. Muchangopinda obva angokurumidza kutopedza. Munoita sei? Munomudzosera mari kana kuti munomupa second chance? Mudzosere mari. Hapana second chance. Hapana. Okay, sister. All right. So besides izvi zve-sex work izvi, hamuna here zvimwe zvamakati I think I've got a talent for this. Zvekuti ndikawana munhu anondihelpa inini handogona kuita pursue on this career. Hazvakawanda. Ndezvipi zvimwe zvamunogona here kutitaura kuti vatariri vakaona? Ndogona kuruka. Ndogona kuimba. Kuimba? Wow. And I love acting, but asanamboacta. But munombozvifunga here kuti inini ndikamboacta pane imwe series inombobuda kana paHasha TV kana paNaiza Boom. I think Naiza Boom they are watching. Hanzi ndogona kuacta na sister vangu. Munomboshuwira here umboshanda nevanhu ivava? Very much. Handiti kuwara ndadzwa mutaura nyaya yekuruka. Munoruka chii? Kuna vamwe vari kuona zvekuti mumwe munhu akatokubata izvi so sister, can you go more? Mati inini ndogona kusiya izvizvi. Handichada kunzi Bishu nevanhu, aida kuzvihasilira imwe mari yangu iri clean and stuff like that. Ndinogona ruka ma-1 carrot, free hand, freeze, even kuretoucha, like some nails and makeup. All right. Ko pa music apa. Because vanhu vanganzwa music, people they tend to be curious, and recently on our episode 1 tatine vamwe sister vakambotiimbira zvekuti vanhu vari kuchema navo izvezvi. Vamwe vanhu vari kuti sister ngavarekodi, da kuvapa contract, da kuzodai. Hamukwanisi here kumboti vanhu vakatarisa so that comment section imbobvira mumbovapo kana ka freestyle so kekuti vanhu vanyatsobhilieve kuti aiwa sister vanoimba zveshuwa. Freestyle. Or even song in So long if it's yours. Yeah, so long if it's yours. Let me think. Kuside kwako ndiko kuside kwangu ngatitambidzana seshangu gara uripo paside pangu baby. Kuside kwako ndiko kuside kwangu ngatifambidzane seshangu gara uripo paside pangu baby. Oh, thank you so much, sister. Thanks for the time yadambo interview. I think mangu vachiona pa comment section vachatitsanangurira